Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pa mambo pampada ya mambo mutasa. Zviro zvende zvokwadi. Ndizangu zvokwadi. Ndikanyimbochera sone mosha. Yapa ndinenge ndishinto singeni. Mwana ribatsira wangu. Mwana ribatsira. Tsemako tsanambo. Ahora ni mama. Tamsore mambo. Mutasa. Tamsore makurukota. Nini ndine musandinayo na Aaron Rizai. Kundi Puma zita ndiani vya Togara kati 2020 Aaron Rizai wakamboya kwandira itarota hano paka ni mshande nandi naye yashanda pampanga wontarota hano ndauya panapa shanduya ndauya panapa ndauya panapa mshandi wakanga akafa ari pandugara naye katauti ano mukoma inini ndine bamukuru ine ndikufamba ini ndizwa kuti ndimi mushandi kufa kaweka mushandi anofa zvakanaka bapanapa dai zvaita taigona kuti tifambe taigona kuti ono testi ndikwakwana samariyo muridzi munhu mwana iyeyo nano bamni zvimata ndadinda zviswa dai makuona maimboti 7 ini ndo ndaina madajechnician dai mauya kuti tikada kwamaunganidze timbofamba mukati maprofit timbonoti pakamira sei ati alright kubva ipapapo ana kutondona munhu ipapo kubva ndakuuya futi 24 tonosvika ndiri kumunda uko tinorima beans tinosvika wakati iyena bamini noane baunini wake wairi ukasvika paya unditi ano ndauya panapa nyaya ndakataura iya yekuti mimi imimi ndimwi mwana wangu hautsorowa zvakadini zvakakwana si ndaona imimi ndikubata imimi kuti ndimurusarira mukati mwana wangu kuti wasaroko 2 ndine mukuru wenyu ndiye wakaponda mukoma naye padini aibvafa pakanaka tatakuita ndakuchiti imimi chidzokai kamadzoka ini ndichazodini ndichauya ndakabva kumaminda mandauya kupinda pamba tosvika bata communication na tete state city 2 batandosvika ndikadano iwo bamni isizo achati tiende kumba kwako kana kuti iwe uende kumba kwako uti kana kuti iwe uzonomba kuchazotara kuti ano vankuru akabva ari pano saka ndiri kuona chiri kundinesa iwe ndikati kwako iwe uchataura kuti chiri kundinesa ngechakati chakasiya mukoma panapa saka ngatitsvake pekusangana takasangana ipapo padombo tasangana batataurirana tasvika batatongana ndio nyandinayo inini ndinayo kuti iyo kuti mimi ndi mukuru wenyu ndio kaurataura plus imimi ndimwe ndikadano ini apari chimweziwa munhu wakandofa ari kusenda pano apari chinomboziwa ndikamutora ndikabva kubasa ndikasvika pamba ndikamuendesa kumba kwake ndikasvika ndikataura naubereki wake kumba kwake ubereki wake wakazondaidza futi kuti uya kunoku iwewe uya kunoku asi ichitaona isiso panapo hapa ichitaona pamwana wedu iwewe kuti nditi wakabata mwana wangu enda patandoenda kumba saka inini iye baunini akadano zvakadaro inini ndine profit ndinaye dai takuona isiso taigona kuti iwewe baba mnini baba mkuru iwewe nenini chindi kune profit yeyo pedano ini kumprofit handii ndiyo kuti nyaya yanga yakati pamashure yanga yakaimanga baba mnini inini iye ari complained inini defended saka inini samani yakazosvika musi wa 14 musi wa 15 ndipo ndikudikana kudari saka ndizoti ano hazvichaiti muzukuru uri padhuze namambo ndikadano mambo samani siyasvika musi wa ishe samani siyasvika musi wa 15 manheru ini handichakwanisi kuti musi wa 14 manheru musi wa 15 mangwana mari chandini handina badari dai maronga madhete epai epamberi ndipo takabva tandosiyana ipopo ndazondoenda zvikati ano wakabvaizoti hazvichatoiti saka tiri kufamba nenhau yedu iya ndikati no hazvichaiti akati ano iwe bamuni akati no imi bamuni mukuru izvo maita inini handina kuzonga ndapinda nani
na shenyama ende kuti mhosva tienzanisi inizvi maakuita imimi dai makona maenda kunani kuna moji mamangara toona kuti tingaita sei dano inini handiendi kuna ishe moji nekuti ishe moji inini ndinoziva kuti ishe ndikaenda kuna ishe moji ini ndichabatwa kunge mhosva kuti iwewe sei kwaenda kuna moji iwewe ndiwo ndise baba sanyama ende hazvichaiti ndakatorana nawana wangu kuti ndikadano ini baba munini ndakwenda kwani kwaishe nyama ende ndakadzika nawana wangu totsika padare pacho ipapa pashe vanyama ende pasika pandaturika mhosva yangu ndiyo mhosva ndinayo vanyama ende akati alright next week mouya totonga mhosva yenyu panapa sure madate anotosvika akabva asvika madate vataenda vatasangana nabamuni agarapo tasangana papa riri tapataita pamhosva paya taapo zvakafamba sei ndakana achiuya achiti sakari sakari shenyama ende weitonga mhosva paanozoinatsa kuzoikwanisawo vakandoibatadza kupindana isifi ndipo pakabva buda muprofiti uya tiri padare pacho ipapa panoti gadu gadu patogwa nini nyaya ndinaye panangu ngekuti ndatoakati taurai nini inizvi ndini taurai ndakaurira ngomukororo wako pakanaka tokarana mukororo wangu pakanaka unotoita sei zvitaakuita tobva takagara pasai nabamunini unotoita sei bamunini siri panhau ine hambai tonoti kwavo tofamba vashakati bhanzi nomupa orati muda wendipi kada batawirirana unoenda pasekuru mukuchenjera ndii tiri kuda saka tamufonerai tasekuru mukuchenjera batatsvaka mari yedu motika yedu idare tatazichiite zvese batatuita zvese ipapo kati ano isizvo taakuita kusanga tingosangana kugovhingo svika pagovhingo ini ndiri kumaarea ikoko beru ndipo ndiri asi apa hapana network tasvika pagovhingo paya payanutazi yacho patatorara ipapa tarara ipopapo batazofuma makuseni tamuka sekuru mukuchenjera anozonga auya baazofonerwa futi akati no ngatiende kusangana pasorobon ngatisangane pasorobon wakasvika dzakuno matofari ipapa batosvika ipapapo kuchenjera torai ndimwire batotomatiri batoende muno sekretari batobvunza kati alright batadzika kuenda kwaani kwaduri ndikoye kwaduri iko varati tasvika papaya kwaduri kuyawo paduri paina bati alright bvisai mari dzenyu batobvisa mari dzedu asi ino taakuita ngezvekuti taakukumbirawo samushawa panapa kuti wakasika wamubatsirawo imimi izvozvi wamubatsirei kuti muone kuti muende kuti mani mazuva musango batapinda mumamuya bataenda mumbamuya tapinda mumamuya chokutanga wakanga ataura kuti naundinayo ndikuona mugadzikana kwomusha mwenyu hamuna magandanga urombwa shinshi mukororo wangu bvazosumuka kuti ini ndozi ndakaura taura yacho iyo kati ano hapana chindikudini hapana chindikuonai hapana chindikuona kuti wakaura taura one mwana anga udini angada kuti ndisunga mwana uyu pakanaka alright inotoita sei tatiri mumba macho imomo tikati alright zvitaakuita taakushiti sekuru hamukwanisi kutibatsirawo here imi sekusamukusanjera sosamukusanjera kati ndikukwanisa kumubatsira zvakanaka asi chinongoda chaji yangu 1200 pakanaka zvaita taidi ngatisimbe mukati mefamily asi tindazoda family yenyu yese kuti inge iripo tinge tichibatana tiripo apapata tadzokera kumba takasvika batana kudarira nyama yatati nepurisa yatati inaro pasvika bataurira she akati alright pakanaka inomusangana muti didi ini ndakazomanidzika wangu kuti utiri kunomarinda kundoshanda kupurasi kundoshanda kunomarinda ariko ndakanozokubalira ndakazosvikira ndozokuti kwazi $100 pababa $60 pamwana alright pakanaka vari mefamily matsamba anga andotorwa mafoni anga andotorwa ekuti mavachindochairwa mumwe namumwe saka ndozokufamba zvakaita saka tadaro manje izvozvo izvo ini ndakazorizawo mari yangu akandika $80 ndiye ndakarisa kusvika musi wa 13 ndipo ndakazoti bamu ndomuchaira foni
mumbori kupiko isi tingoda nini update kuti dai tingatati sekumkushanisa uri kuya titi pana update kuti tinge tiri pamwe chete ada already ini ndipi ndikomutari ari ndisipindura ndikomutari azikuona ndichakati sichapo already pakanaka saka musi wa 13 ndipo musucha sekumkusanjera 13 takatapo patati 13 14 15 16 takandogara mongobva mabasa mongotodidini saka sitino marinda kuti ngati ndo senza kwachiko koko takatadza kuti kada sita kuti takutodzoka hino toita sei tiri kuti isisu hino handi zvirifamba seifeki kana kuti chii wasikana wangu wakauya pana kumangara kuti ano imuona baba muri kutipedzisa sei muchiona zvinhu zvavo zvisina update yakanaka sekusvika pana update yakanaka kuti mude makadini munhu auya zvipanaka hapana zvisikutosanjera wacho yauresiputa tudzoke tozwa kuti ana tudzoke ndizwa kuti tichaenda foni futi Friday Friday unochaenda foni ma 10 o'clock kada sukuru yao wakuya ndakafamba ndikasvika pari tikataurana naye tikafanana ndakandiripo ipopo ndakandiripo kuti kusvika tandoti sekumbosanjera wakati shindiso ndaida inini ndaida kuti wamwenyu wambori papiko dai wauya kuti tinge tiri pamwe chete dai tangauya po tinge tiri pamwe chete takandotaurawo mwangu tazutiwa mwangu wambosisaresarire mumasure murizo zvinondooneka ndazoti bandasvika nawo bandaenda nawo makusenani tasvika pakusenani nawo dano muri kuya kudini mari amunenge mani mapfisa saka tikati ano sista kudi takwenda dhiti remambo rakazi 8 o'clock saka ndodhiti akataura mambo kuti 8 o'clock tatorongedza kuti tatouya ndine akamakasikana wacho vari mukurongo uri pari pane zvangoda kutaura no it's okay saka nyaya nyiri babi apa siso nyaya nyiri babi iri pekuti muna kuona chiremba asi hamuna mari here kana kuti muri kuti kudini nyaya yedu siso yanga iri kukonana ndokunga kuri kunesa kukonana kabozi nyaya yenyu mataura kuti nyaya yenyu yagara iri mumhuri ka mukataurirwa imi muri semhuri unganai muite sei muchigadzirirwe kazviri kunesa hata zviri kunesa mangataurirwa tikatotaurirwa so saka dambudziko riri papi dambudziko riri communication harakati shupei ngekuti kune zvinhu zvakaitika zvavanhu kufa wakavatutu vanhu saka communication yanga isikunasa kuita mushebo kuti zvinoita no ko apa vane bambawa dambudziko riri papi papi neava pane dambudziko inini dambudziko rine ava ngeri kundipuma kuti iwewe vana vangu vausurwa kuda kwakwewe asi pasina saka ndiyo nyaya pasina chinda saka nyaya yenyu da chiremba pasina chinda kaita ina pane chinda kaita asi ndikuti nini pana chiremba ayu muri in agreement here mese kuti muone chiremba pakanaka mungobvunza ndikubvunza muri kubvumirana here mese semhuri kuti muone chiremba uzoreri kana kuita dambudziko rekuti vana vasikurorwa ka anditi ione kuti uri kupumwa kayo andizvo ukuti dambudziko rekuti vana vasuita sei hausi kurorwa andizvo ende iwe uri kuti uyu ari kundipuma ndizvo saka which means kuti pane nyaya zvo iri kuda chiremba kuti muzive kuti maproblems enyu ari papi iwe uda kuzvichenesa kayo saka unozvichenesa sei aiwa unozvichenesa sei mataura romambo ndiro rokuti zvandikutaura iwe unozvichenesa sei ndiko kumamba kumataura pokuti ngofana ngaucheneswa kuona una izvo wakaita izvo ndosaka ndabvuma kuti mese muri kuirana nazvo here zvokuti zvekuona chiremba muri kuirana here why sorry namuta nakukotai isusu tisakako ini ndinozwa rumbidzai manhamu ndinekako mangaradare nasisi wangu ngekungatotambudzika mukati mekurarama upenyu hurihwadza madhara edu aya
wakaita A and B wakapandana pane makore. Isu ndofunga kuti tichitokurawo wachimboenda mana mambo Mutasa wachimbodidini kusvika nanhasi kupera kufa atisi kumira pagore watatu wairi pagore watatu wairi. Imi ona isusu taakupera tupera usiyana dziri nherera vanonga tibatana tigadzise zviro mazvona. Saka isusu tadaro kuya wamwari kuti isusu atiwirirani kati vangaite zvavo asi ukauri kuenda kuya mberi kwacho hakuna takandomira tikundochema futi zvakadini zvakadaro. Saka isusu takayako mangara kunoku sekuru Mukotsanjera akangada kuya kumusha kwedu madheti ndobva aenda koreba tikati pamwe zvizvitsarukana vanhu vacho zvavasutaura nachokwadi kuti chiremba ri kuya musi wakati kana kuti chiremba ri kuya musi wakati hapana chaifamba zvakanaka. Isusu ndipo pakuita shungu vekuti tiuye komangara kunoku chiremba ndipakasvika zuva. Saka tiri kupa kuti wana baba edu madhara edu ese acho A and B zvomuri kuona izvi wakapandana wega ndondoda kuti wabatane iwawawa chiremba ambotivhenekerewo timbobasiwa. Ndosaka ndatika muri kuirana here kuti chiremba aripo nhasi uripo mese muripo movhenekwa hauna seba sekuru Mukotsanjera arara kumba kwedu sekuru chiremba wamwe webva wauya kuti imimi chiuyai kunoku tionesane pamwe nasekuru chiremba akati imimi sei muri tidaidza nhasi pazuro mamusingatidaiziva hatiuyiyo bangoti imimi hatisubatira pamwe chetepo. Saka sekuru Mukotsanjera musiya ari kumasuri isu tichitungamira kuya mberi kunoku. Ndosaka ndikuti Mukotsanjera waapano imimi maapano chiri kuonesa kuti muchamuone chii wekubi wabva wasara hapana akakwana bapana vanhuba isiso weku8 isu tabva tauya wekusaidi 1 wasara wauya washoma wamwe nacho bva wauya wese. No, isusu we are not worried. As long as wekubi wacho kwamuti kubhiga as long as they are there wari kuda kubatsirwa andi chinokutadzisa ichi as long as kubhi kwamuti B side zvacho kutori newaripo marepresentatives chinokutadzisa ichi chinokutadzisa ichi because hazvibatsiri kuti murambe muri kuprolonga chi nyaya iyi kuti nekuti nhinga hapana unless munhu nitaura kuti munhu wamuri kufungira kuti ndiye ari kupedza yahapo ndiyo nyaya yacho because imi mune yekuti muningini wari undipuma handiti kuti wana havasi kuroorwa avo wana vane kuti aiwa iyi itori imwe tiri kutofa tiri kupera gore negore ngazigadziriswe chii izvozvo handiti. Saka mune nyaya dzakawanda padzamuda kuti mucheneserwa saka muri kuti taurai bam muri kuti ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese zvandiri chokwadi. Zvese zvandichataura ichokwadi. Pachiswa nemazvo. Ndikanyepwa ndichasungwa ngemazvo. Mwari arimbatsirawo. Mwari andibatsirawo. Pamusoro mambo. Ndingati zita rangu ndi Aroni Ruzai. Okay. Ndingati nyaya yangu yakatanga kure yekurwarirwa ngemwanasikana. Ngati gore ra 2008 paakaroorwa akauya kumasungiro muna December 2008. Ndagara naye semhuri sekuroorwa kwangaitwa unzwa ngevarume wake. Then akasununguka muna January 2009. Asununguka muna January 2009 haana kupedza 2 days ndobva atangisa kurwara uri usiku neFriday. So takamumhanyisa kuchipatara ndonguva yainetsa mari. Tasvika kuchipatara mwana wangu akabatwa malaria. Semunhu anga akazvitakura vanhu vanga vasiri kuita nyore kuenda kumaclinics kana kumahospitals. Saka naizvozvo akabva atreatwa muchipatara imomo
after a week of abuda. That was akapinda muchipatara musi wa 19 January. So ndobva aburitswa akagara pamba kusvika kupera kwa January. Kupera kwa January mwana wangu inini akatanga kuona fura butterfly. Akabereka mwana kumusana. Mwana anga ine 2 weeks dzekuberekwa. Then ndokubva atadza kuona fura raibhururuka achiriona richibva raitouya ribva rapinda mumaziso. Atovhara maziso atodaidza mai wake kuti amubatsire. Mai weya mutore mwana handichaoni. Chii kwazi ndaona fura ribhururuka rapinda mumaziso. Zvakatora ndingati nguva yakati rebei kupfuura mwedzi February wese achiona izvozvo. Mangwanani ega kuma 9. Saka inini ndandiri kubasa. Ndamenge ndiri paChristmas pass apo Forestry Commission. So pandaienda kumusha mai wacho vachindiudza pamaweekends waifamba naye achienda mune vanhu vanobatsira pari zvakashaya basa. Kusvikira muna April gore iroro 2009 mwana wangu inini ndakasimuka nawo semhuri pamusha ndibva ndaenda kunobatsira hanzvadzi yangu yanga ine chibage chakawanda. Ndati tingagari holiday yese madays aya takagara mundo wedu mudiki watete wangu wati kurei takaenda kunomubatsira kufurura chibage mumunda. Saka tiri ipapo mangwanani kuma 8 mwana wangu uyu ndopa akabva atanga kudonha kupfari. Akabva adonha ndingati kubatwa ngedzungu. Ndobva adonha kudaro hanzvadzi yangu akati sekuru maonera andaita mwana uyu ari kuita fanika sepfari. Asi kana dziri pfari ndino wakandiadvisa kuti kana wazoona wasangana nedambudziko rekuti munhu anenge adonha zvisingadzwisiki cherai gomba paadonhera tibate mudzi patinotora tonogadzira porridge tomupa. Ndo zvakaitika. Saka hazvina kutora nguva yakareba murume wacho ndobva asvika aibva kubasa kudhuze nekuestate yeStepford kurupinda kwatinogara uko. So problem iyoyo yakabva yaramba ichienderera mberi yekuti mwana wangu anga kuti butterfly ranga risingachauyi kumaziso everyday ranga rakuita some days richipfuura but zvaiti itsaidza inini ndiri kusvika kumusha uko weekend kana ndaa some meters kuti ndisvike pamba mwana uyu aitanga kuona fura ndobva rapinda kumaziso. Ndichisvika poka ndaitoudzwa nyaya iyoyo apa ndaingomuona akasuwa. Okay, saka zvakatora nguva yakareba tingofamba tichitsvaga takashayiwa information kwemakore up to 2018 ndopa ndakazoona mumwe muprofita akandibatsira. Muprofita iye nhau yangu inini haana kunga akwanisa kutanga kuibata as such asi kuti inini ndakamuonesa ngekuti pane zvaakanga andibatsira kuti ndiende kunoita kumba ndinogadzira kuti ndikwanise kubatsirika. Zvinhu izvozvo zvakatadza kundiitira zvakanaka ndakaona pasina chiri kuchinja. Saka ndakadzoka futi kune munhu yawo ndobva ndataura naye ndichimuonesa kuti no mai pane chitiko chakaitika mumhuri yedu. Mukoma wangu uyu akaemploya mushandi wekuti achengete makudo achigara naye. Saka nenhau iyoyi munhu uyu kawe akazosvika pakufa wainayo asi aidonha pfari. Story kuti ndakurumidza kusvika ipapo anyway nyaya yacho yakati rebei because yakatora makore akawanda. Inini 2009 ndine hanzvadzi mwana wamaiguru wangu ari anoberekwa nemurume akabata musoro mudumbu rimwe chete. Wana wamaiguru wangu mai wavo namai wangu mudumbu rimwe chete, baba wangu mudumbu rimwe chete. Asi kuti baba wangu inini wakazoberekwa ngenhaka yemunin'ina wasekuru washaya. Okay, so ifamily yangu vanhu vakagara apa. Uyu ndimukoma, wana wababa mukuru wangu. Wanin'ina wangu wana wababa munini havana kuuya kana wandozvarwa nawo kuburikidza nezvatati nazvo. Tati nematare nachiremba kumusha. So pandaisira pekuti 2018 ndabatsirwa nachiremba uyo. Zvaramba kuita pandakazodzoka kitu ndakamuonesa kuti no pane nhau yakaitika mumusha medu asi nhau iyi kai handisi kuinzwisisa kuti munhu uyu chifire chaakaita mumusha medu akafa zvakanaka here. I don't know nokuda kwei kwekuti mukoma uyu haana kukwanisa kutaurira vana baba pakafa mushandi wake. Baba wangu achiri mupenyu kuna na 2003 kana ndisingakanganisi madate kana kuti 2000 between 2003 2005. So ndamuonesa mbuya waya wakati kowakadiwa ndiudza musi wakasvika pano hausi kuona here nyaya yako kuti ngeingozi
ndosaka iwe kusangana dambudziko irori rekuti mwana wako ari kuramba achisangana neurwere hwaakazvarwa asina. Akazotanga kudonha 2009 up to now 2018 tanza iwo inauye ngozi. Nyaya iripo ndoda ndikubatsire kuti iwewe ukwanise kuenda kuna mukoma wako. Asi usaende wega. Ukaenda wega uchakwanisa kuzorwiswa ngevanhu avo. Ngena uye maonera ndiri kuita chifire chakaita munhu mumusha mawo. Saka usaende wega. So inini ndakabva ndafunga kuti regai nditaurire waning'ina wangu. Ndakavataurira waning'ina 2018 December ndavadaidza kuti wauye tuonane pamusha. Waning'ina wangu haana kuuya. Wangu wakamanikidzika ngebasa. Kusvikira 2019 that was now pa days akaita cyclone idai. The very Friday before cyclone ndakaenda kuna ambo yawaya ndobva ndawaonesa kuti mai nyaya makanditorera gore rapera waning'ina wangu handazokwanisa kuonana nawo. Asi nyaya iripo ngeyekuti mwana wangu still haasi kukwanisa kuita zvakanaka. Zvaakuda kuti ndamberi kuti akuda kuita sekusangana nekamu kadzungu kasingonzwisika beside kudonha kwaaisiita. Zvikanzi no it's okay. Nyaya iri pana basa kawafunga kudini ndaitofunga kuti nyaya yako wakatopedza because ndakaonawo nemadays usikuya ndikati ainauye basa. Saka mbuya waya ndobva wakwanisa kunditaurira kuti ndikwanise kuenda kuna mukoma asi ndisikaendi ndega. Madays ecyclone idai wazoone Friday night. Saturday yacho ndakakwanisa kusimuka pamba pangu kumusha kwandogara tine 5 kilometers distance. Changamire ndaimbokumbira kuti ndine munhu wandaona pana wauya nerimwe dare ari sabhuku wangu ari padhuza. Kuda pamwe achauya achizondibatsirawo ngeumwombo pane zvaakaonawo zvakaitika kumusha kwedu. So tiri ipapo ndingati ndakazokwanisa kusimuka one Saturday ndakuenda kumba kwa mukoma kuti ndikwanise kunotaura naye. Wabereki wangu wakandirambidza, mai wangu vachiri wapenyu nehanzvadzi yangu wakandirambidza, mukoma musadaro, nyaya makuda kutanga makumutsa noise. Noise yei? Zvikanzi noise yekuti maendera muri kuita kuti munotaurirana namukoma uyu handifungi kuti munowirirana. Ndikati no nekuda kwei. Inini muna January ndakanga ndasangana nehanzvadzi yamukoma kuHarare taita rufu rwamaiguru wedu akafishakirwa nasisi wake. Ndichibva ndawaonesa sehanzvadzi dzangu. Umwe wacho ari panapa anonzi Mainchitembwe. Ndiye umwe wehanzvadzi dzangu wanga wari 4. Hanzvadzi yangu yandozvarwa nayo iye tete uri apo nemuning'ina wake neumwe mwana wamainini. Maiguru wangu anga aripo but wakaramba dare irori. Taba munini unotaurisa maningi irori. Nyaya dziri panapa matare ako haperi unongocomplaina. Ndikati maiguru ndiri kucomplaina kuburikidza nekurwadziwa. Imagine since kubva 2009 up to today ndine problem isiri kupera. Is not amuna 2019. It was January pazvakaitika ipapo. Ndawaonesa kudaro uyu okay. Taiswa. Chanduda ini. Mati mimi nezuro manheru. Okay. Mami na chiremba. Anzi. Handina kuzwa mutauro kuti chiremba wakatinyi. Zvataurwa na chiremba manheru zvafanana here nezvakataurwa nambuya. Kana kuti chii? Kuti ndine nyaya dzandajamba dzakawandisa. Inyaya yakarebesa. Yes, yakatoreba. Ndosaka ndikona tutira kutite sei? Ikatwa. Yes. Okay. Kuti mimi chiremba zvamamunaye nezuro. Chiremba wakati nezuro. Okay. Ndingati kuti tizosvikire pazuva rezuro. Ava vemhuri tanga tagara tichionesana. Iye mukomana ndinibata time and again. Ini ndiri kugarawo kusina network. Saka mukomaka ndakwanisa kutoita 3-4 days ndisikakwanisi kumubata pafoni. Tiri inini kubva paatsanangura pekuti takaendesa nyaya mukoma wakamhangara kwashe nyama yende handitika ndobva tazopiwa mupurisa kuti tiende naye kuti tinoona chiremba. Taenda kuna chiremba shuwa ridare ratakapiwa takauya kudzosa kuna Ishe Nyamaende. Ishe Nyamaende ati tamuonesa nauya tanga tatsanangurwa na chiremba. Inini pari zvino izvi chiremba ari pano kusvikira zvane zuro kuzouya kwaakaita. Chiremba akazouya tatisina mukana wekuti tikwanise kubatana. Saka kuuya kwakaita chiremba akatouya atibvunza kuti makaringana here? Ndikati chokwadi takaringana. Saka panhauya ndakapindura kudaroka uyu mukoma ndakamufonera. Mukoma uripi? Ndandaswera zuva rese ndisi kumubata. Pandakazokwanisa kubata chiremba nezuro masikati kuma around 1. Mukoma uyu ndandisi kumubata. Ndakazomubata manheru kuma 7. Ndichimufonera ndakanda kumuonesa kuti mukoma
chiremba ari kuuya sekupromisa kwandakakuitai. Saka ndiri kuda kuti muuye musvike pamba chiremba asvike tiripo tese titambire chiremba. Saka mukoma uyu haana kuuya. Dzimba dzedu hadzisi kure nekure. Zvangudainge panapa nepamushauri apa. Asika zvakatora up to midnight. Chiremba wakasvika tikamutambira. Chiremba tikamuonesa kuti hama dzangu sekuwadaidza kwandakaita handisi kuwaona. Wari wana uba mukuru wangu. Naizvozvo yanga iri nhau yekuti wanga vari kuramba kubhadhara mari yavo. Mari yamanzwa yataurwa macontributions ekuti tikwanise kudaidza chiremba. Wana kubhadhara mari yavo. Wakabhadhara mari ndiye ega uyu. Mari yacho yakabhadhara ina upwana futi pacontribution yatakataura. Saka chiremba akaita basa rake. Chiremba ndamumwe uri be. Ya ari pana. Mambo, nyaya iyi makaita sei? Story changamire. Pamusoro imambo. Ndiri kunzwa vanhu vari kutaura nhau yavo panapa. Asi mune mawajambira chaizvo. Pawakapinda mudare vanhu vandakavabata. Vanhu vakaromba. Hatidombotsura kupoterera banda akavabata nemhosva. Ndiri kunzwa wari kujamba magiya. Ndakavabata wese nemhosva. Nyaya ndakavabatira nemhosva da kuitaura pamberi pedare rani ramambo yenzvika nenyika yetse. Vanhu ava mumusha mavo mune chikwambo chedzinza. Maita chikwambo chedzinza, rudzi rwavo harubvumirwi kuromba kuisa chimwe chikwambo pamusoro pechimwe. Toti chasekuru chiripo. Vanhu ava vakazoita utsotsi vasara mushure mekunge varoverwa imba nemheni. Handizvo wane n'anga yavari kutaura ine mwana wawakazotora akauya kushanda mumusha mavo uyu. Waenda kun'anga iya wakawirirana zvawakaita sei zvawakawirirana. Nauya wakawirirana yakanga iri yekunochi kana wana wemukwambo wakanga wakuya kotorwa mukati memusha. Ndo pakatangira kupanana muti une nharo kana kuti muti wakatanga kukana nana sekuru mukati memusha. Watanga madhiri iyayo. Dzimba dzese dziri 2 dziri kunyepera kuita A and B idzi dzakayambanda dziya. Dzayambanda dziya. Pawanga wakugadzira dhiri iri ndo pakatanga kubudirwa vakadzi kana kuti vakunda mukati memusha mavo. Kwakutobuda chikwambo chakutonogarira mbudzi chakutomwa ropa ipapo. Chiremba achibva waudza pachena kuti ichi ndicho chinonzi chikwambo ichi. Ya zvedu zvaita. This is live. Wakatanga kukwera chinhu chipi? Chinhu chiya. Wafamba wakutanga kupandukirana. Pakazoguma pane nemabhasiketi neushongedzwa wechikwambo chipi? Chiya. Chasekuru chabva chanzi tsve. Muri kuona changa chakumhanya chamuhiti ndicho ichi. Letesiya yakonetsa. Vamwe vakakasika kozvibata. Muri kuona watiri mushishi yekushanda nechikwambo chavo ndokubva waenda kotora mwana wekumba kwachiremba kuuya kuti aite mushandi mukati mechinyi memusha. Mwana waigwapfawe muruzwa. Asi mwana uya haana kubva zvakanaka mukati memusha akazobva riri bhokisi apfa. Wanoti akadonha paruwere ndokutaura kwavo paenda kuti pfurondondo mumvura. Asi matareti chiarowa manje. Ipapa pane nyaya nehutsotsi. Chiremba ava waizoendawo kuna chiremba. Ava pawakatanga kubata nyaya yekuti muti watahya musha munomu hausiri right ba. Wakagara pasi sedzinza kuti warume ngatitidzoserei zvinhu izvi zvatakaita tese vakadya iyeyu achidya pamusiwo uyu achidyawo yauri kuti A and B. Ndo pakatanga utsotsi. B side runakirwa nazvo. A yakuti hatichadiba. Ndo pakabva patanga kupandana kwako muona onyepera kuti haya uyari kuzoti kunyepa. Pane wamwe wada kuramba wakapfumbata pfumo linopisa. Wamwe wakati ngatiregere. Wakaenda kuna chiremba iyeye. Imwe imba yakabatana. Vati ngatite macontribution. Iyo iri utiza indi yakaisa futi ara reverse. Mashure. Pawanoita program pawanenge wada kuenda kugobhora. Wanobva waisaka reverse. Izvozvi pandandapinda ipapapa ndo papasvika Samoni nekuti nofunga hatisufamba mushi. Ini ndakapingidzika chiremba ndikati ndiri kuuya andina side. Iye ari kutaura ndini ndakaponesa mwana wake apfa nezvinhu futi. Uyu ari apo ndini ndakambatsira inini. Mupenyu izvozvi mambo ndakamupepa kubereka kumusana. Nyaya yawo varume ava matsotsi. Hapana asina kudya mbanda iya muropa rani rewanhu ava baba. Ava waskinyiwa neona kuti
nyaya yedu chikwambo chemumusha ichi neichi hazvisiri kuita sei kuwirirana uye wafamba patone mabhasikiti angamo. Uyu ndiye akatanga kutiza uyu ndiye akatanga kutiza kwakarongwa urongwa hwekuti tida iso uyu bvaonoti muno matone mabhasikiti mane kuraparapa kwa munomu bvati fokoso uyu. Pawakaenda kwa chiremba kuya wakasvika chiremba akachiti kuti nditore zvinhu zvangu akatanga kuchajwa. Uyu akatongesa uyu kuti bhasikiti tisu takatenga, jira tisu takatenga, bakatwa tisu takatenga. Chiremba ari kuti chaja kuda kuti bhadharisa bhasikiti nembanda ada kuti bhadharisirei. Ndio pakatanga utsotsi wekudhirika kwewapi kutongera chiremba kawo. Uyu chiremba ari kuzviziva kuti mubhasikiti haringonzi bhasikiti regaka, manga mane mitete yanga yamo nenyanga dzanga dzamo neushongedzerwa hwembanda hwanga hwamupi mubhasikiti. Uye mbanda idzi ndidzo dzaunga uri kudya pagore waimwa ropa rembudzi waisheka waidya warupira zvikwambo zvipi ichi chokwamariyo. Yanetsa nyaya iyaya avo vakati sisingatikupure avo bva vati kwete. Muri kuona avo bva varongana wakunongedzana kwatanga manje ANP yawo iya avo bva varongana bva vabatana bva vaenda semhuri wairwara mwana uyu manje nyaya yakaonetsa avaiti vakaenda wakatanga kuenda semhuri bvaobhadhara handizvoba avo vabhadhara ava havana kudini havana kuenda. Mariyo akati aiwazve ndakarapa meseka inini mese makayamba ndayani yangu ndiri kukudai mese papi apa. Munhu anga akubudirwa nemudzimu wangu achiya zvinhu zvangu izvi ngauye pano areurire chokwadi nokuti chakazoonetsa panyaya iyi. Munhu anga ane mabhasikiti uyu akachiona kuti panga pakopisa mabhasikiti akanganisa mhiko dzavanga akapiwa kuti musazoitsvara pasi dzehuku nekudidiri pawapundura awo komanawo. Akaona kuti magetsi akutacha kubhasikiti ndokubva aenda kuchechi ndokunza mabhasikiti aane nhombo. Apa wakaendesa mabhasikiti awatambirwe kuya uye achovheneka chiremba paona kuti no bhasikiti rangu nezvamo mawedzera bwanzi mhosva nyakuwedzera hana kuenda bohu nanhasi nyakuwedzera rudini ari kudududza. Uye akati yangu yemabhasikiti haina kudini haina kupera. Ndakungokuchenesa iwo imimi hafu side asi ndikuda kuti muuye mese nekuti hapana asina kudya mbanda yangu kana chikwambo changu kumba kwenyu. Saka ndinokuchenesa isei kuti hafu kwakachena hafu kwakasvipa. Munonditi ndidini chiremba? Ano apa ndiri kunyepa here baba? Ndiri kunyepa here baba? Right. Saka nyaya yanetsa kudaro yaputika nyaya iyaya kuti warume ava wachichibatane manje kuenda kwani paMariyo kwabva kwaenda kuita ndaka. Ndokwachiremba kuya ndokune mwana uya kuita mushandi mumba meupi meuyu abva azodzokera rachi rabhokisi. Uyu pakafa mwana wasuma waita zvese wakutakura mwana wakuenda. Mariyo akati mucheka wake musuku apatara kana pane zvamaita kumwana wangu muchauya iwewe jamba mucheka uyu. Ndiyo hondo yandakatanga kumubatira mumatare. Ndikunyepa here bamba? Aiwa dairisa usataurire pasi bataurisa. Handina kukubvunza here kuti ko iwewe parufu wakazviona sei kuti parufu waendawo parufu rwewanhu munhu atandarira pamba pako iwe wakanzirara ukaisirwa mucheka ukanzi jamba kuti utakurane nechinyi nemufi uya nanhasi ndiyo hondo yamakunetsana. Ndikakuudzai pachena kuti dhiri renyu kuti ripere zvamunoswera kuitana izvi hapana chinonetsa. Imimi naMariyo kana pasina sawira hamumukwanisi. Uyu akaendazve abata dare repfawiri iri aienda nevheseri nemwana aisvika inonzi 300 aibhadhara mombe aidzoka aidzokera futi 300 aibhadhara mombe aidzoka. I think akaenda 3 times ikoku kung'anga uku ari kusiyani kwakuine mwana kuti Mariyo ataurirawo kuti iwe shamwari iwewe ka panga kuine mwana wangu uku ABCD haichatauriki akabva iri mo iri pai iri mugiya. Saka nanhasi uno warume kuti wabatane kuenda kwaMariyo matsotsi ndopane nyaya mambo. Ndikuda kuti mambo mutibatsire nedare dakuenda nematsotsi aya kwaMariyo ese A and B ndokune nyaya. Wangatenderedze dare kwese kwavari kuenda wanakwira mumuti wanadidini. Ndakawabata vanhu ava hapana vandaka mundara panero ndakati day by order panero ndakati day by order. Saka zvomusina kutaurira bamambo kuti takabatwa matondotaura kuti akabva azononoka kuuya because akudzokera kumunda
imimi ndimi nhubu dziri kukanganisa musha. Dzinza renyu rainzi musazoromba, makaromba ndimi. Tedza kubva kuna ana bambo wenyu munozivana. Izvozvo kune muchembere munzeve dzamai muri kurira ngoma. Ngoma yaanotaura every day iri kuti manhamo. Waita sei? Anoti chi? Kwaita nyaya. Kwamanhamo kwaita nyaya. Kwamanhamo kwaita nyaya yapedza musha. Ndorwiyo ruri kutaura muchembere. Haachanzwi nekufamba. Ndo nyaya yaari kutaura. Ngesaka muda kushoperwa chii nyaya iri pachena. Ndiri kumba kwawo Changamire. Ndakasangana neumwe chiremba. Akambobatsirawo awa. Kuenda kwandaita zvikanzi chiremba isusu tine umwe chiremba panapa. Makasununguka here kuti munge muri metse mundima. Ndirambe zvandiomera futi. Kuno munova ndatange ndiuvharidzira ubenzi wangu handizvoba. Ndikataiwa andirambi mamambo. Sekuda kwenyu ngauye kana tese tinoda kuti dzinza iri rini ripone ngatingei tiri pamwe. Handisi chiremba unoramba umwe munhu kana ari kutaura chokwadi chete wani ngawe wani. Ndanga ndinaye mudarini. Taita pfungwe tiri tese. Tanera ngoma iyi tese. Saka kusiya kwandaita nhasi mambo ndekwekuti tatoparadzana ndichitaura kuti warume blue red green imimi tete wenyu anga kushanda nemabhasikiti nemiwa nababa makamboenda mukadzokera uyu akaenda akadzoka. Izvozvi sokutobva kwata kuno pana wachatoenda kuda kwaMario so. Saka tida kubopa wese toenda kwaMario. Iwo wanonyarara totaure nyaya yedu kusvikira tinzwe nhuna dzaMario pamwana akafira mumushamani mao kana wasina mhakaba. Tida kupedza dambudziko rekuti uyu ari unongedza uyu kuti sezvo uyu anga ane pfawi ndo pfawi yaane mwana wangu. Saka sisi toenda kwaMario tozvipereka totaura nyaya yedu tochenesa magamba enyu zvamakaya zvamakaita kusvikira pamwana wani wake. Asi chandinowaudza ndakamira paivhu ramambo Mutasa kana paine wakaisa ruoko pamwana waMario muri kutamba nenguwa magesi tetu twatungidza ava ndasiya ndatungidza 40. Ndapedza Changamire. Hapana mutsvene bematsotsi aya. Musambone unyepera kuti tom. Matsotsi. Wari uratsirirana ndakabata nemhosva yekuratsirirana. Hapana sina uratsirira umwe baba. Ndatambudzika shuwa. Amen. Wana kune A ne B ibaba. A ne B yacho rukonzerwa nawo. Right. Saka chizwa izvi. Kana nyaya yakatodaro yakanaka. Handikaone kombi. Wangu Changamire. Uchibva pano ubva watakura vanhu wako wese kwaMario. Because we cannot have a situation yekuti tinoramba every time. Hatiti time yekuti wana vari kutambudzika. Wana vari kufa. Wana hawasi kuroorwa. Wana vari kuona mabutterfly. Wana vari kuona chi. Nechiro chamunoziva. Munyepero nga musingazivi. We cannot allow that. Nasi kubva ndamutiwo batsira mwanero kuti gentleman nasanga auto ayo arifamba akati tuturunge waiso ndo wanga upenyu hwemwana imba ya disturb kazvese uya yapo sipo nono ya Jesu. Saka mambo kana matonga sekudaro judgment ayo andirambiba mungoni pamupurisa todzifambira nyaya dzacho topangana kuti toita sei kuti tiende gorongozi barwe Mozambique kwacho. Yatopera ichitobva yapa ichirongai muri kuseri endai mopedze nyaya. Inini dai wangosi chiremba wamukotsanjera ndaidai ndakatofwe apo wakadzika kwahonde kwaikandwa matombo ndiko wakatondirapo ndandaora mudungu waibva wandirapa apo ndikatanga kubuda ndakabuda mazipundo anenge mamota sungu mumwiri mangu kunherera tazwa ndiwo rume apo tapera mazvizwa kupera dai ndisina kubatsirwa ndi Dr. Mukotsanjera ndakatofa mwana muri kuona ndakabata uyu handisi mai wacho baini asi kuti kurerawo nekurwadziwa dai kuruziwa nacho waita kurika dungwe renherera rakatunga mumasure mangu mukao haritauri chiro pomakaona tizosvika panapa paya mambo tisvika chiti mambo waita rwadziwa takaenda kwaisa nyamende tikadzingwa unga imbwa ndiye kuti endai motemane ibvai panapa imbwa dzono endai mopedzera nemutemane ndiise nyamende ndipana mti saka ndiri kukumbira kuti mundipe transfer ndendangu kwaMambo Mutasa ngoti nini ndiri rwadziwa pagore ndikofirwa vanhu vatatu ndotida nyara dzaindipa award ino pamwe nditori napo stay ngemabhokisi ningotora kunyaradzo
pagore ningoigawanhu watatu iyo mai yangu anomboita nekurwara ba wakandoti wana waibuda kwenda kuchikoro masikati wana yako yaminya kudzoka na 5 wati kungungu wafa karwadziya hapana inini kwautofoni kuti mai wanyarara basi mari yangu yaningosenza kubasa ngeye kwenda umakuwa nekuchengeta nherera dzirusara mambo aeni ndahwadziwa ndiwo rume wamatsotsi saka zvatanotaura kachitomba yenyu apo chiendai kuseri mutoronge logistics Discuss TV, inonakidza zvekuti